Hi guys, welcome to our channel Zim Celebrity TV. Mai Titi and Madom boss reacting to Nyaya Mwana ane 9 years Akamitiswa Na Baba vake. Mai Titi vanyora vakati, can someone give me address of the man who impregnated his 9-year-old daughter? I need to pay him a visit. Madam boss naye vakanyora vakati, ndikurwadziwa ini but why zera remwana wangu? My daughter is 9 years. Can you imagine guys? Ndozvataurwa namadam boss vakati, totenda Mwari kuti vese vapenyu asi murume uyu ane utsinye and kana kuri kunzi ndokupera kwenyika uku zvakaoma. Ndozvataurwa namadam boss vakati, I'm in pain ini, I can't even do anything. Asi mucomment section mafollowers amai Titi namafollowers amadam boss vazokomentawo vachitaurawo zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vakati, if a girl cannot be safe with his real father, then who can she be with? Vamwe vakauya vakati, this is a minor, we are talking no capacity to concede her health decisions. The mother and all the professional involved should have made the right decision for the poor child. The system must take over the care of the baby and allow this child to heal and grow. It's a difficult situation. Ndozvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati, so said, hey, imagine a 9-year having a C-section, that pain, I feel so heartbroken. Ndozvataurwa nevamwe vakati, life is really unfair. This poor child will not only have a scar on her skin but also on her heart and soul. Ndozvataurwa nevanhu vamwe vakati, she went through the worst for her age. Vamwe vakati, please God protect her. Vamwe vakati, very disappointing and heartbreaking. That father was supposed to be the daughter's keeper. Vamwe vakati, that man deserves a life sentence. Vamwe vakati, I don't think he deserves jail but truly beating him every day until he dies. Vamwe vakati vakauya vakati, jail is not enough for this man, they should have handed him over to the community to deal with him. Ndozvataurwa nevanhu vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yemwana mudiki. Guys, mwana mudiki uyu zvisingaite, saka ndandangoti ndiuyo nchikuupdate hai nezvenyaya yacho, of which zviri kunzi aita seazosununguka zvake, asi tinongotenda Mwari kuti vese vari right, mwana nemwana wake angainaye. Saka ndo nyaya yacho guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. It means a lot zvese zvamunotiitira kuti munge muchiita muchisubscribe muchiteerera zvatinotaura. Thank you so much guys. I'm out.